This is the day that the Lord has made. We shall be glad and enjoy this day. Muri yaZimbabwe ndadzoka zvekare. Mangwanani akanaka kwamunga muri kwese ikoko panapa patiri kutefenura tiri ndio pachivhitivhiti chenyu chivhitivhiti 1 chakasarudzwa chakasanangurwa ende ndini 1 Kuliant 1 mubhemi wemhiripiri. I am sure kuti nhasi akudyigweri nopisa. I don't know kuti what exactly is going to happen, but let me start with this statement randiri kuona riri kubva kuna comrade Douglas comrade Mahia. Douglas, I don't know what mazita acho anopuwa sei, but his name is Douglas Mahia. Mr. Mahia, even the Secretary for War Veterans, ex-political prisoners, detainee and restrictees, ndo position yavo. So vanetsamba vari kunyora handizoziva kuti kuzoti secretary for what zvakazofambawo sei kuti azinge apapo Mahia. Mana, is this guy not a bogus war veteran? Onzi ari kurepresenta war veteran, this guy. Handizoziva hangu kuti zvakange zvichifamba sei kuhondo kumanga muri ikoko. Please vana ukaenda kuhondo uyaya komana onai zvatakuitwa. Vana vachatosvika pakufa pakutochemberawo vachipuwa history yechibogus. And I want to thank mamwe veterans vari kuita vachibudikira vachitipa nhoroondo inzere. Please kana vanga vachinge varipo uyai mese mutiudze zvakafamba sei. Mutiudze kuti ningi ndewe muri kumuziva here kana kuti hamusi kumuziva. So tsamba iri panapa ari kuendesa kune war veterans ese achitaura kuti zvoni to all war veterans across the 10 provinces of Zimbabwe. Tomorrow is business as usual. There will be no protests. Ndo shoko raari kuita se raari kufambisa Mahia. Tomorrow iri kutaurwa ndinhasi because his letter iyi yakabuda nezuro, but that time I was bit occupied and ndinonge ndakwanisa kuwana nguva yekuti ndingamuswera ndichifambira nyaya dzake dzaaita, but nhasi semunhu ari muchiki ari kunyatsoda kunzwisisa kuti shoko risvike kune mamwe war veterans, because I understand kuti even though mamwe war veterans havana nguva futi kumuteerera those platforms, those channels dzavanobudisa zvinhu nadzo, no one is interesting kuti aswera achifollowa. Vanhu vakutongoteerera Kuliant ndo chivhitivhiti chevanhu, because isi tingotaura nyaya without fear or favor. Nyaya zvaingori hatitombotarise because pacho pandanichazovengana naMahia handimbomuvengera kudii, handimbomuvenge. So ari kuti zvoni the War Veterans League wishes to advise all the war veterans across our country, country's 10 provinces, that tomorrow is business as usual. There will be no protests sanctioned or organized by the War Veterans League. We encourage all our members to continue with their normal daily activities and responsibilities in the peaceful and orderly manner that has always characterized our conduct as disciplined cadres of the liberation struggle. As custodians of the values and ideas of our liberation, we remain committed to safeguarding the peace, stability, and unity of our beloved nation. Let us remain vigilant against misinformation and avoid being drawn into activities that undermine the peace and security that we fought so hard to achieve. Together, let us continue playing our part in building prosperous Zimbabwe for present and future generations. Ndo shoko riripo riri kubudiswa na comrade Douglas Mahia. Amen. Zvasvika here kune war veterans ndimunoziva kati utotoziva kuti baba wangu ndo veteran ndingakuti ndikirikiri. First thing first, one thing chandiri kuda kuti ndionesane naMahia ndechekuti I don't think kuti kune war veteran achiri nesimba rekutombopinda murodha chinoratidzira zvacho. Ndochekutanga because vava vanhu vakuru hapana hapa kuti acha war veterans vakatotirwira nyika, ndochinhu chekutotanga chinototi chizinge chizikanwa ichocho. But vakomana ava vasikirire chibogus manje ravo vanoda kuita, vanoda kungoziva kuti war veterans vanenge vane simba. War veteran acho munoda kuzomarangarira musi wamuri kunzwa kuti kune zvakati zviri kuitika makuti onai patakamboenda kuhondo takarwira nyika onai zvaakuita vanava. That's what you are trying to do panapa. Mauda kutry kwa brainwash, but war veteran wacho ari kudya achiguta here. Vazhinji vacho muri kunyatsovarangarira zvisvino zvamuri kuvapa. Amana mari dziri kudyiwa. Kuna vanhu vari kutora zvinhu zvihombe, but war veteran acho hamusi kuvarangarira. Munozongoda kumurangarira maunzwa kuti
kune wana wafunga kuita zvinhu because hapana pekuti mawo veterans angapinda muroti. Do you still remember kuti makambovasunga? Manga muchienda kupi? Wati mamuchiita se kwakutosunga, even madays ageza paipe pana umwe akasungwa zvisinganzwisisiki. But ndo mawo veterans sema masunga. Why would you do that? Mazviitire chi? No one cares. No one is willing kuti atatomboningirikina. But now some people are saying kuti aiwa iwe mahiya kutoti there is no protest is a sign of dictatorship we are fighting against. Ndo rimwe shoko riri kutotaurwa panapa. Ende mumwe ari kuti zvoti shawarika imimi muri vadzvanyiriri vati mamwe mashoko acho ari kutaurwa hangu handidi kuti ndizenge ndichimataura musoro unenge aya zvikanzi aiwa hausiri weka wakambotituma kuita demo yacho saka iwo nyarara ugare pasi usiyane nesu. Ndo rimwe shoko riri kutaurika panapa. Zvikanzi aiwa iwe shamwariwe udza vana vako vavakarwa hondo vachitonga svosve nemuromo, iwewe uri ani chaizvo uri kutonga semuno simba revanhu muchariona. Ndo rimwe shoko riri kutaurwa nevamwe vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana panapa. Vamwe vari kuti aiwa richongotiwo kushata zvese nemwoyo. Mwana musadaro vanhu vari kuto mana hazvidi kuti muzotanga kuudzwa mashoko akadai zo nemazimbabwenzi nekuti munenge manikiriki nezvozvizvi. Vamwe vari kutotaura zveudzetse chaizvo zvikanzi iwe which business wena charlatan rouri kutaura nderi business rekuti kudii. Zvikanzi business as usual riri kwauri nekuti iwo uri kudya uchiguta katisiye hedu isusu katiite because hatisi kuita se hatisi kuguta for sure. Mahiya akutopfeka kakasutu akutofamba ne300 series. Is it 300 or 200 series? Ndimotoziva mazita emota 300 series. Okay, ndozimota rakafamba naro sutu mazinyama akapfeka sutu. Mamwe mawo veterans ukasangana nawo zvigamba zvega sutu achaziva takapedzera kuiona. Kana watona mawo veteran ari kutopfeka sutu maybe akatozororerwawo mwana wake obva ategerwa mabhachi obaba nemasutu ndo ndona akatorowa sutu. Asi zvakaoa nhasi makuda kuvarangarira nhasi isusu tisu tinawo vanhu vaya pamwoyo because we always sit down tichitakomana vanhu havatombogara pasi tofanira kuvatenda senyika but appreciation yavari kupuwa haisi kuenderana. Enda kune dzimwe nyika uone anonzi maveterans ikoko uone chete zvavanazvo dzimba idzi chakada ndichitaura nemamwe mawo veterans ndikati saka alright mune maprazi hatina saka chii munei mwati ndine chakati chakatorwa muri kutorera futi vanhu akafire chii kuhondo kwacho munhu achipotswa. Unoziva kuti ukaona munhu ainzi azodzoka ari mupenyu tanga wamboenda unoverenga kunana chimoyo kuti tanga wambonoverenga nzvimbo dzimwe vakasara mumasango vari vakaiswa pamashallow graves. You understand mani zvinhu zvati kutaurira unoita hasha maniwe. Mawo veterans ndedu aya havadi kuti vange vachiudzwa zvekuita nemunhu akaita samahiya. Mahiya is the guy anofanira kunge ari quiet. Hondo yacho hapana zvehondo zvaanombodza vanhu nekuti ivo vacho vachamufomura. So I'm challenging mawo veterans vese uyai panapa titaure nyaya yamahiya. Mahiya akarwa hondo yacho kupi anga ainzani muhondo macho zvakanyofamba sei kuti tizonzi taana mahiya as a war veteran ari papapa achinzi ane kurwa uko akaita. Toda kuzviziva izvo zvinyika ngaizvizive because hapana zvatiri kuitirwa apa. Hapana chii chinoshanda hazvishandi zviri kutaurwa izvi. Unonzi mudhara anotaura zvakadhakwa. Unonzi mudhara utonzi utererwa chii. Ndibhowa mani siyana nemawo veterans edu aya. You should respect our fathers. You should respect our elders. Not ungotanga ungoti zvangofunga uri kokoko because you want to score a political score. Ndanichiona vamwe vachiti musoja cheche makudherera futi national army yedu. Iwe those are the guys vatinofanira kuti tichirespecta but unoona mukuru wacho usumuka kuti tichange tine business as usual. What for? That podium harisiro basa raro. Harisiriro basa raro. Because of hakuna zvokumwanzira kutodeploya kuti usadaro shamwa vanhu munofanira hatiningiki but that office muri kuabuse maoffices those offices uri kuabuse zvinhu zvese izvozvi. Iwewe wazongotaurawo zvako mahiyawo zvako wongosumuka ungoti ndakuda unotofunga kuti mawo veterans vese pakuenda kuhondo vachienda vakaenderechi. Ukatoona mawo veteran atoenda inini I've been saying these things kubva ameno
kuti kwana veteran afunga kuti rega ndisumuke izvezvi ndimboenda ndimbonogadzirisa 1 or 2 3 things zviri kuda kugadziriswa. Munhu iyeye ndo murespect nekuti akatomboenda kune kutanga akapotswa akadzoka ari mupenyu obva aona kuti izvezvi pane zvimwe because mweya hausi kunzi mweya wehondo uya ronga runonzi rudo nenyika. Munhu akarwadziwa ndobva asumuka kuti anonekana saka akaona nyika yacho zvakutanga futi kushata zvisingachafambi rudo rwuya runoramba ruripo nekuti ari kuti chinhu ichi hapana chisiri kufa ndakambozvizama tikazviita zvikabuda saka izvezvi nyika yacho yakuenda kusaidhi ubva kuti munhu akatoitoma samahiya iyo chamari madhara yava mazhinji veterans vari kutofamba nebhutsu dzakatsveyama hapana vanhu vari kutotambura izvezvi so hondo ipi kwemakaenda nemahiya because of pakuzongoiswa chinhu 1 chekuti achisi kubhenefita veterans acho ndiani vheti uri kuziva ari kubhenefita pachinhu chacho cheCAP 3 uri kuziva hapana because maybe wakateya ufunga kuti pamwe one day uchazonzi chiuya upinde. Let's see. Coolien TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika Coolien TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Coolien, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Coolien.